Yes, thank you so much for tuning into Pashkom FM 98.6. You are moving around with your all-time favorite DJ. My name is UT. 30 minutes to 6 is my time right here. You know what it is. Kana zaku matsatsa ngomana ndopananga kuvhura laje hombe. Yes, hombe dzinonakidza vakuru nevadiki. It is the official launch of the Rhythm Code Takatsamwa Rhythm, produced by Michamunzo Omega. You know what it is. Anenge ari ma1 zvema works. Yo King wagwan. Tatongotanga chinhu chacho guys. Mungonzoti aiwa vana anongozvigadzira rega ngoma ramunyazonzati ma1. I think I've been playing this rhythm pandasvika muno mamuchingonzwa Omega kuti this is now the different sounds. I don't know. Wakuandanikila oyo UT zvirise madiko Mr Producer safe mndara muri kuita sei bozve kuti ataseko ma mix ma mix ndio aya muri kumanza kwa takatsamwa makatsamwa ina mshuwa kuti everyone ari kukuziya kuti pasvika Danikila pane kutaura zvemangoma mangoma kuna chimwe chinhu chekuti tinenge chatikakwanisa kutaura kana tikatanga kutaura zvekuti Danikila mundosanongoziva kuti nyaya dzechi mangoma so makagadzira nani ngoma mudara. I think kana vari padhuze ngangogara vatongobatika bhozi vanhu vese vatomirira kunzwa mangoma kuti haupa mangoma. Yes aya so Takatsamwa rhythm iyi rhythm rakagadzirwa ne3 maproducers Dankila, TJ na Chamza C. Oyo TJ varipo ndo vari ku opposite side rangu. It seems like the baddest combination bro. Yes aya TJ wagwan. Greetings King, murita sei? Bozvo kuti ariseko maworks. Maworks ndio aya muri kunzwa kuti Takatsamwa official. Makatirega mubatane mugadzire one ngwambi rakaipa ngoma reipapo. No man is an island baba. Takati batane tigadzire chinhu chakasiyana nechata takambounza kumashure. Alright. But I think I want to know, personally I want to know kuti why rhythm rakanzi Takatsamwa. Ukona yuti wega unotonzwa vibe kuti vanhu vanenge vakatsamwa because tane time tiita zvinhu ka pane paunonyatsofila kuti vibe irasiyana feeling handendinayo unoziva kuti vanhu vane passion pazvinhu zvedu pese patinoenda nezvinhu kuno munotonzwa kuti tinenge tine drive yatinenge tinayo newish yatinenge tinayo but 2025 unongoziva kuti hatachifamba mumweya mudara takangofila kuti gore rinoira I think something might happen. But muri 3 ndenaka nezita rekuti boys DJ ndenaka nezita Takatsamwa. Akauya ne-idea ndi Dankila. Alright. Dankila ndiye akauya ne-idea. Wakati boys tagarisa tina kutsamwa. Timbotsamwa. Tanyaya kusekerera vanhu pamwe tikatsamwa ndokuti zvinhu zviende followers. That sounds interesting. So how long did you take to come up with this rhythm? Takaita seko paridhim iri. I think takaita kunyatsoti zvinhu zvese process from the start to end togona kuzvipa kana 3 weeks but it's not 3 weeks dzekuti every day takavhura chinhu unongozivawo semageto izi mune zvimwe zvamune muchiita ende maridhim magadziro atinowanzoita tikatogona kuti nhasi watovhura chinhu tatotanga kuita yatinoitaka wotombochisiya wotombotanga kuitawo zvimwe. But in a period of 3 weeks I think tatakwanisa kuperfecta zvinhu because chinhu chakatangwa naakatanga togona kuisa tikaisa muground rebhora tinotanga ari panumber 1 keeper ndi Chamza because Chamza ndo vakatanga nechinhu ndomba chinhu chapasirwa TJ ndo vanga vari pamid ndomba vaita yavakaita vakaisa maintuka mukonza tu masindo ese irororo ndo twakaridzwa na TJ vanga vazongo haisi tumastrike ka tozongocheka yafa novatangonopedzisa saka yesaya. I just want to say a big congrats on this project and I've been feeling mangoma apa pakatsamwiwa dunyebera big up pakatsamwiwa so ndaona kuti papa nematist akawanda mudana akangotanga ndatongokubvunza izvinhu zvingori genuine amuri kuti akapedza ndeupi watanga yuti akapedza ngatimbotaura chokwadi munoti Mr TJ akapedza ndianawo amunyatsoti uyu munhu akauraya uyu jealous down vese vakapedza vese vanga vakatsamwa chiti paiwo 5 already vamunoti vakauraya zvoti mabhiza
vakutisa pakona kochiko unochaunazeka nausagoni kuroza chokwadi vese vakagona Vese vakagona. yavativunza orai Number unogona one. kuvunza favorite zvako Alright, yeah, kuti maybe inini hangu hafavorite tune rangu paridhim iri zvisina kuti munhu wese akagona because maart akasiyana maart anosiyana but ndine tuma number 1 orit aiwa jaka jaka namisa retreat haya mangoma iwayo ari kundiitira bo ko Mr TJ amuri kuti hando mahosi angu mahosi 3 Three. tina brother love more tina jaka jaka hanzi ndavabaya chitakataka tina Mr Retreat aiwa vakapedza nalanda munhu wese totovatara vese vari lewe saka tongoti top award rewo mana nekuti vakapedza vakauraya varitomboda award Mawan. You know, guys, you are still tuning into Pachikomo FM 98.6, and my time is now at 7 minutes to 6. You know what it is? We are launching the rhythm called Takatsama Rhythm. Dofunga Mungonzo Mego one. The vibe is now changing, and I'm sure you are driving safe back home, and you are going to Mabasa, you are safe. Mabasa, you are also safe. Guys, I'm sure you are just hearing the vibe. Vibram channel. Guys. Ngoma iri angari mawana aso saka ndirikila ngoma ramdo tangoplay ndiripi mdaramo kuti yuti kana makatanga neiri tinenge tapedza bhora ndiripi achimbotipai hana mudhara timbonzwa kuti tikupai ripi chimbotipai hana Mr Retreat ko Mr TJ ramuda kuti tizopedzera naro ndiripi hanzi ndimamuri goalkeeper hanzi mamuti angari anga ari pamid anga akabata mid ngoma ro pamid ngatudze kuti ngoma rado kuti tizopedzera kuti makapedzera neri kune mapedzera ndiripi ora toda kuti tizovharisa naro tozovharisa niko munongoona kinyusi. Okay guys, let's just do this tinzo kuti zvakamira sei tinzo kuti mawana charutangira papi tinzo kuti zviri kutangira papi. You know what it is Pachikomo FM 98.6. You are listening at your own time favorite DJ as the drive time show. We make sure to deliver the good quality music. You know, everything goes well. Let's just hear what wow. These the sounds are coming through from Mr Retreat hanzi hana guys ndokunzwa kuti mawana ndongezanzwa kuti mawana atakati mbonzwa kuti vari kuti chi if you had check your time with mine is now 4 minutes to 6 4 minutes to go, so let's just kick it out. This is the sounds are coming through from Mr Retreat. Amanaka amawana ya unozoti meditations angadzira apaka asi dzemunhu angori ordinary paka tsamwiwa apa paka tsamwiwa kwete zvekunyeba. If you check your time with mine is now 2 minutes to 6 and we are still moving driving you back home. Tichingoti aiwa ngoma ngadzisvike kuvanhu ngoma ngadzisvike kwadzinofanira kusvika 0776 384 6684. That's the number we can just come through and just say I am Awana. Okay, just go on our page tichange tichi-upload something there concerning this rhythm, so you better follow, like and share. And I'm sure mangoma atopo pa YouTube as well. You can just also go and download. This one is called Hana from Mr Retreat. Let's just hear what is coming up next. Rhythm mawani iwaya. Let's just move it on.
Yeah, man, you can just hear but one the vibe is now different. Umana magereza ngasinyora, that magereza ngasinyora mangoma, kwete zvikunyepa, kwete zvikufungidzira. Yo King man, wagwan. Boss, you got him there. Can you introduce yourself to the audience? Kuti ndiani wakaimba song iyi? Ndine ere mudhara kana kuti mhino zvikuitika mu studio. Varu Maga. Internet wa Maga mudhara. Yeah. Ndinogara paruwa. Ruwa ndo geto. Ndo geto. Panoshandira pakopa kabhana patonasa. Serious? Yes, I. Some just balance same mudhara mangoma ne mawigs. Ndinotopa chimwe nechimwe nguva yacho mudhara. Chimwe nechimwe time yacho. Yeah. So chichi kaita kuti mufunge about this song iyi mudhara chamuti acha apa ndangazotipisa kuti apa chichi akaitika kuti muzonyora this song. Pandakanyora this song. Ndaiadmire life yakanaka mudhara. Maida life mudhara. Life yakanaka, upenyu hwakanaka. Yamuti life yakanaka ndeipi mudhara? Ndinofunga ndinisiri kuiziya. Mudhara song mukatoiteerera padaiti Tesla yamutarisi iri mota yangu. Ndichitodawo kufamba nemota yakadaro mudhara. Zvekudaro? Chokwadi. Samanenge wakareba sei muri mumangoma mudhara? Ndakatanga mangoma muna 2016. 2016? Ndipo mukatanga mangoma? Yes, I. Zoti nawo maane mangoma mangani? Ari over 30 mudhara. Over 30? You're You're working man. Try mudhara. Sapa ma-rhythms, how do you read the rhythm culture? Skill ero kuti vanhu vanenge vachienda kuma ramukaitera kuti mune muchimba makawanda painstrument 1 then mozonzwa pakunzi vanhu vakaenzwa ndigonera chacho i3. How do you feel as an artist? Inini saartist kugona kunosiyana. Kaunyebe. Saka mumwe nemuartist akapinda paridhim ane vaanotofadza. Kaunyebe. So inini haizi pressure kwandiri, ndinoziva kuti mumwe nemumwe pasong yaakaimba haishayi vanhu vake vanonakidzwa nesong iyo. Usunya. Saka masong anongorira mudhara. Masong anongorira. Chiramba chingomaridza. Each and every day. Aiwa ngoma ma1 mudhara and I like it and I like kuti muri kushanda mudhara. Uza pane umwe wanhu yesona kuti munhu ane potential. I can see the potential pamuri mudhara. Yeah, thank you. Ko why tisingakuone kuma cup clash mudhara? Kuma cup clash. Mudhara intinoda music isina noise. I want to ndinoda kurira mudhara. Samuti cup clash ine noise ere mudhara. Inini zvemadhisi kana zvekuimba uchinzi pachikomba iri comparison kuti nhingi nanhingi handizvigoni. Inini mission yangu ndeye good music, ndoda kupinda muvanhu. Right. Nekugona good music inobata vanhu. I can just see wisdom over there. I can just see wisdom. Guys, I can just hear. Kuti umana vanhu vanenge vakanyora mangoma. Paunozoona munhu face to face not amana ndiere. But unozonzwa kuti anoyozona kuti this was the man. Ndatori mumwe akada akaimba zvenyashi chichi. Ndaida kutobvunza kuti why makaimba zvelive mudhara instead of nyaya dzenyashi nechichi ndo nyaya dziri kutrenda yamudhara. Zoti ukamboimba so 2 minutes vanhu vakutonakirwa nesong. Why musina kuimba izvozvo? Aiwa, inini pandakatoimba song iyi ndine shungu mudhara, ndotodawo upenyu hwakanaka zvekudaro. Right now ndotorarama zviri basic yangu handishayi, but ndotoda better than life yandiri kurarama.
Simon, don't tell me so far after this project, that mama project amukushanda. Our project. Izvozvi zvinoda kuzo pane article andinoda kurekodwa naDankiller. All right. Why Dankiller? Dankiller. Why Dankiller? Not levels, not vamwe DJ, vamwe producer. Dankiller anonzwisisa type yemusic yangu. All right. Plus pakushanda tese, he is my brother, my producer. Zvandinenge ndikauya neidea ndinokwanisa kumubvunza kuti mukoma song iyi ndoda kuinyora so inobuda here kana isingaiti anondibatsira kuti bvisa chakadai song iende mberi ndosaka ndida kushanda naye anondipa nguva studio wake. Alright, mamboshanda mumaproducer akawanda mudai zvazvakamira sei nanzwa maartist anenge achichema masomo ari kufira mumastudio saka ndokwaifira mamwe masomo here kana kuti chii zvainyetsofamba sei? Pamaproducer mudhara unoona ungoti watorekodha paridhing mudhara vanonobuda chunu wakatobhadhara mari yavo unovapa vanoda $50 mudhara mari yavo unovapa handiti but chunu chinonobuda chisipo mudhara pasina kana project unotoona atouploadwa payoutube utoona kuti panana nhingi but ndakabhadhara inini song yangu zvakambaitika kwamuri here kana kuti zvakamboitika mudhara hamunatopokana song kana handina ndikatofona mudhara kutoti chii ndotoenda kustudio kuti wamana chii vanongoti mira tigadzirise tobudisa usiya ndobva ndangozosiya nawo nazvo but zvinhu zvinosanganika nazvo mangoma. But you got talent, trust me. Talent ripo mdara. Ndikumbura kuti mushande mdara. And I'm sure kuti patiyazangana futi munenge mune something. Aiwa ndine something ndinogara ndiri pano musatya DJ. So are you ready to give me something? Something I'm ready. Alright, it's okay. we will do that. Don't worry, we will do that. This is Maga. Just hear kuti amagwani mkomana wacho magwani nje ari kubuditsa mangoma anonaka guys. You can just hear kuti type mangoma acho anenge achibuditsa anenge achiratidza maturity, anenge achiratidza kukura. Ndizvo kuti munhu ari kugara pasi, ari kunyora zvinhu izvi, ende ari kunyatsofunga odhipisa. Unyatsokusangana naproducer wetype yake zvaataura akati kushanda nemunhu wetype yako. Mawanda ndizi anenge ari mawanda. 7 minutes past 6 is my time on Pachkom FM 98.6. You are listening to your all-time favorite radio station that is called Pachkom FM 98.6. You can just go on our Facebook page that is Pachkom FM 98.6. Unaona some of the things that zvingeziitika kuno kuti aiwa zvinhu zvinoda muripo. So let's just kick it out. Don't know how far tingoramba tichipusha. It is called Takatsama Rhythm Launcher. You can just hear kuti pa one and we are kicking it. Kusvika tasvika kusvika tagoes. Hanzi vamwe mastrike vamwe machi ina vanoti ndirichi ndinozobvunzawo. But you didn't reach. You can just hear. So thank you so much, Mkoma Magamaga, for coming through. Tudotenda imali pamkana mdara kuti yopana. So ndakubata baba. Nino ndawundibata pa Facebook page yangu rakanzi Magamaga. All right. Pa YouTube rakanzi Magamaga Music. All right. Pa TikTok rakanzi Magamaga. Makozi hayi 078 pamakozi matista kuwanda hadinene mani nemafuku namba zawo mdara pamakozi 078 2179 400 nomonongodzokorodza futi mdara 078 2179 400 mahwana ndinobatika ipapo. Thank you so much mdara mchadzoka makuti pakachichi maiziya sazoende aiwa ndinopai mdara ndinori ready. Thank you so much for tuning into Pachkom FM 98.6. You can just hear kuti tukunakirwa guys, tukunakirwa. We are just enjoying the music, the power of music. Music atinazera nayo, music inongoramba ichinaka, music inongoramba ichingosvika kuvanhu because we are here to do that. Thank you so much for being our loyal fans. It's Pachkom FM 98.6. Our time is now at 8 minutes past 6. So let's just hear what is going on here. Mani, go. Dima Arman, this one. I don't this one yet. Hey, Pop.
So coming from Makombi, you can just hear with Mafani. Unongozorega kuti aiwa mangoma anenge aikanyatsogara pasi anotichinja akadzora 3 weeks days. You know vanhu vari kushanda mana vari kuwa mangoma zvekutodaro then iwo bva ngorwadziwa nekunosubscribe orwadziwa nekungolaika amuna achishanda overnight kuti abudise entertainment for you. Amawani amusadaro guys, just go and subscribe hanzi account munonobata pakani maga paFacebook then maga music pa YouTube. Just go and subscribe. Onoka something maizia. Don't believe what you can just do that. Just to do that 10 minutes past 6 is my time right here on Pashkom FM 98.6. So let's just go. I think how far. We are launching the rhythm called Takatsama Rhythm, produced by Jankila Chamza, back to back with Ethical Records. I'm sure that we have Pakasangana Varume, which one is on big Chingo Majay Papo, that is Pachkom FM 98.6, 11 past 6 is my time right here. So just listen, Unzo Daiwa, Pakashandwa, and I'm going to not Pakashandwa, guys. Let's just enjoy the music. Is now my time on Pashkom FM 98.6. I'm not one. And what's going on? I'm meditating what the pizza. But you won't jump and do these all things like in 3 weeks, guys. In 3 weeks, just 3 weeks. I'm going to come up with the idea to your mind, everything. Guys, let's just respect this. My name is UT, you can call me your all-time favorite DJ, and I'm here to the launch of the official rhythm called Takatsama Rhythm, produced by Mr. TJ and Mr. Ethical Records, featuring Jankila and Chamza, the producer. I can't wait to come to Chamza. But you tell me and I'm sure I was going to see you, so we're going to enjoy it. So in the building, I'm with the one and other band. The Hannah singer. Yo, Mr. Retreat Wagwan. Yes, I am. We are saying go. I'm never going to be expensive. Parents are not dura. Parents are not dura. Yeah. As I'm here. Cannot be mass, the name you are mass drinks. Country somewhere. Somewhere Musuru. Guys, I want to push it. Nangurgana Nangus of Musurman, which was expensive parents. As in the Laguta, I am Simonoti, Mungakonsu. Ndakazvesa kuti munhu kuti mungaimbe song yakadhikisika zvekudai so ndinokuona muri munhu anokwanisa kuimba zvinhu zvakaita semapati but ndikangokutarisa I can just say muri munhu kuti anokwanisa kutoimba zvinhu zvakadai so ndikakusuwisa zvakadai so mundarabha ndizvichinakidza maonera munondiita mundiona kunge munhu anonyanya kuimba zvemapati anovhura live ndoanoita kuti ndiimbe song iyoyo. What happened? Chii chakauya musoro menyu mudhara kuti muzobuda nesong? Yeah, I'm gonna my life. Family issues. Family not needs. That's true. Mwese kwanomva kwakaberekwa kune zvine zvinetsa. Pane zvatinosangana nazvo mukurarama. Zvinhu zvachona hatikwanisi kuzvitaura, hatikwanisi kufuma takazviposta paFacebook pangu kuti boys kuti hana salt, hana sugar, hana mafuta, but ndinozviisa musong, ndinozvibuditsa through song. Ndinoita zvekutaura vanoti bona yakupinda. Saka tochitaura chi through my songs. So how long did you take kuti muzobuda nesong ndara? Nokuti producer yenyu vanotendera rhythm makuseni. Mazarudo ndandatopedza.
Yanyora lesong. Ya? Inonyora masongo. Munonyora ngo munotora ngo wayini. Ko musiyano kusa we song isina unyoro nemusiyano we song yakangozo. Song isina kunyorwa inenge isina kurongeka. Ende mukatarisa song isina kunyorwa haina direction, haina musoro wenyaya, haina makumbo ayo futi enyaya. Inenge yangotangirwa padumbu ichitotumburwa munhu achitoenda kutsika. Sama geto zakanga ndinyore mnemtonzira dzidzi. Sorry zvawo. Kuzenga singatozviite zvanosinganyore. Saka munhu kana lesson artist no kana damba ndaita collab nemi. Haina ndinyore. Aiwa, ankwandira hangu inini ka. Ndinotaura kuti dzika. Kana une pawakakwira, dzika. Mira. Right. Nyora song. Nyora song. Saka munhu asingakwanisa kunyora song. Munhu anoandaiziva anga asinganyore song, Soja Love. Ngasperere kuna Soja Love. Vasati dzireshi baba. Saka kumwesa asinganyore murudo ati zvisi right. Zvisi right. Bosi mukazostarisa vanhu ivavo kamasongo avanenge vasina kunyora munozotadza maperform. Yeah. Ndosaka vachizotemwa pastage. Mafanzi apenge kutema munhu. Akatemwa ndani. Musandibvunzeyo. Vanotondinzwa. Musadaro mugoma. Iwo wasarambotema. Vanotidene. Iwo wasarambotema. Inini kutemwa isati. Ndinganyepi. Zvandakatoita kuti alright, ndakatiza pastage ndichidiwa. Ndatiza pastage. Then ndobva ndatanga kurohwa nevanhu nzidzokera. Alright. Yeah, ndo zvandakaita. Ko munhu akatemwa rwakurwadza ndiani? Sorry, ndisizotaura. Kana ndamutorwadziyo nekutemwa. Kutemwa kwavamwe inini ka. Inenge tongori accident kwaari. But ini kwandiri, kwandiri hangu ndotongoti kutemwa kunowanikwa mezi. But munhu wese, hasi munhu wese anenge achitariswa kuti ndotemwa pastage. Azvinamukazotaura munhu waane kagara angotemwa wakawani. Hazvitaura? Tikatozozvitaura tetakudena. Tetakutonge tikukurudzira kutemwa kwevanhu. Alright. Aiwa bo, thank you so much Mbara ngoma iri mawani. I don't want to lie. Congratulations. But can you tell me kuti senda ma producer edu I think the question yekuti iwewe as an artist, how does that feel kushanda chinhu chozo chakagadzirwa navanhu 3? Unozoti chinhu chakagadzirwa chakagarwa pasi navanhu 3 yo artist. Unenge kwatarisirwa ipapo. Yeah. Namonzo adhanikila vachiti panenge pa kuproducer, panenge paina keeper, panenge paina midfielder. Yeah, sure. Striker. Iwo ndonenge uri bhora racho. So yeah, sure. Mumwe murume aisa effort rekudididi, then you how do you feel? Yeah, mukona ini zvandotongoona. Zvinhu izvi ora ndimwari vanozviita. Maiza. Ende saka inini ka pandoti ndanzwa rhythm rakagadzirwa naChamza C naDan Killer. Na TJ. Maiza. Ndofana kuita serious kana ndaona ndakudzoka futi panyaya yekuti munhu anyore shwa rhythm rakatorwa time yo tandinyore wautomecha musepende This is Mr. Retreat in the building. Hanzi guys nyorai mangoma pane mamwe vanhu vanomboya panapa vatino vanongoita kuona nini yuti andinyore mangoma ndakanonda kutonyora meditation ndakutofungisisa meditation dzangu dzakutodhakwa and everything. Hanzi nyorai mangoma guys, hanzi zvinhu zvakarongeka zvinonyorwa zvinoplanwa zvinogarwa pasi. Hanzi munhu wani indonyanya mabati hangu makodzi. Hanzi munhu wani akanyora akabudirira nekusanyora ndiSoja Love vamwe vese pasi. So you can just hear kuti mawani. This is Mr. Retreat coming through with a song called Hana. Hanzi hana zvizhinji zvinoiremera and for sure anenge ari mawani. Mwana ndo mune zvakawanda, mwana ndo mune yakawanda. So you can just wait kuti aperforme ngoma rake. Chanzo kuti mawani kuti wakomana ndiwo chaiwo vanenge vakagadzira zvinhu izvi. But energy yacho yavanozoisa Mr. Retreat ndoda kutokubvunza iyi. Zvatoita laki ndakasika kutozvifunga. That energy yamunoisa pamangoma yaimwe energy yenyu inobva kunani mudara? Anonyatso kuinspire icheche ndiani? Yeah, inini manje vanhu vanoinspire vakawanda man. Hai chingotaura wani. Alright. Mukona Vibes Cartel. Muzimbabwe mudara. Alright, ayo international. Ayo ndo kwandobva. Alright. Then ndo ndati muno muzimu. Wingy D. Yeah. Ndingangoti nana King Shad. Vanhu vane energy. But yo ufungoti ukaita collab naMaster H rinenge riri different here. Yeah.
Yeah. ndinononga unoblenda muna master age zvekudaro waimadaro ka-energy kaunoisa and the time yaunotora when you are like uzabani malyrics ekuti uchiriteerera uchinzwa lyric A uchienda palyric B unozoona kuti hano munhu akuziva zvaari kutaura munhu akuziva zvaari kuimba munhu atora time yake then ne-energy yaunozoisa pamalyrics acho ka mudara ya collab tikufanira kuriita zveshuwa handitaura kuti ndianaindiudza kuti Mr. Retreat ka vanofanira kushingirira zvoti ndiye mumwe munhu woti akanyatsoshingirira chezvo ka everyone is going to talk about you bro ya ndikuzvinzwa tipa tidzifambire Dankila ndo vatichabvunza. Okay, fine. It is now 24 past 6. At 24 past 6 is now my time on Pachcom FM 98.6. And you can just hear kuti tinawo vakomana and zvirikungezora dzoti pakagadzirwa chinhu chihombe. I am my youth, your all-time favorite DJ. And to my other hand, ndine mumwe mukomana futi. Muchamunzwa zvenyu. Muchadzoti mahwana. It is called Takatsamwa Rhythm. You can just go pa YouTube. Unongono search Takatsamwa Rhythm. I'm sure by now ndizorega rungo dominate YouTube yese. You can just go and also don't forget to like, share and also to subscribe my works vamwe nahe. Yeah, notice kuti kwanso zeo kuti you are really enjoying my songs, you are really enjoying my works and notice zvake zvibude bo 24 past 6 is my time. So let's just move on. Pro wagwan. Murise King. Apana babo. Zvibasa chezvo. Taura tinzo mnara. Hey, wagwan bro. I'm good King Murise. Bo mndara ndaona ngoma rakadhipiswa mndara. Ndezvibasa. Muchiri kuita zverudo futi. Aiwa. Yeah. Kungozviona mumasipiti tobva tafilawo zvekufilawo amwe totati ayo regaiti zviimbe. Brother love ndasanambokunzwai paridhimu. Ina ndakakunzwai paridhimu ka1 chete. And ndasanambokunzwai futi kuti ridhimu munotorida ridhimu zvekudai so ndasanambozvinzwa mnda zvakatanga rini. Ya tingati chese chinoimbika tinofana kunge titori. All right. Chese chinoimbika chese chinongorira chese tinofana kungopinda ipapo togadzira tobatana nevamwe topera. Saka songu takarota here takaita zvokuita sei songu? Kurota hatina kurota. Takaita zvokuita sei? But takangopinda mutsoka dzevamwe tatanzwa kuti I think pane zvekuitika maturugara umu pane zvekuitika saka regai timboimba pamwe vanhu vanganzwisisa kana vakagadzirisana vakagara zvakanaka. Chimbotiudzei mudara zvakatora nguva yakareba sei kuti muite come up with this song mahwani mudara? Zombondinetsa zvekudaro kozi pandakangonzwa ridhimu ragadzirwa nemaproducer vachiti vakatsamwa Uvamangoza maproducer vachiti vakatsamwa. So how was the experience working? Zvazvakamboitika here kuti munoshanda nevanhu 3 ndara 3 kuita kukutsirwa nemaproducer. Chimwe chakatonyatsonisamisisa kuti chii mudara? Bozi ndakanga ndakusanirwa ndikati apa regai timbonyatsorova tione kuti zvinopera sei. Ngati pakudai nina. Pakudai nini ndobva ndapinda zvibasa. Sasongo yakaimbirwa hani mudara? Ndichida kuziva zvese mai ndo problem yangu. Aiwa songwe yakaimbirwa muri yeZimbabwe. All right. Vamwe vari kunzi aiwa ndiye munhu wese. All right. Ndiye munhu wese. Saka tainyesoti chii mudara pasongwe? Pasongwe itaiti rwatotera rudo rwacho baby. Mukazvitarisa maturugara zvirikuitika King zvakawanda mudara. Dzimba dziri kupwanyika dzimwe dziri kuvakika but dzakapwanyika dzinogona kuita kuti dzikawanda. Saka tinoda kugara tichikurudzira vanhu kuti aiwa izvo zvazvo naunge zvakanaka because kune vanhu vanozobayiwa mukati mehana. Saka takati regai tizvibuditse tozokarwadzisa munhu hazvinyatsoita zvakanaka. Chokwadi mudara ndanyatsonzwa kuti ndanyatsofila kunge ndakamborwadziwa but handisati hangu but ndanyatsofila kuti pane kakurwadza zvakandakamboita kandisingazive mudara. This song is great. Saka muri kutipromisa chii mudara? Mangoma akatiwandisa
mangoma akawanda. akawandisa zvakudaro. This is great. Zvatine maproducer akatiwandira kudai futi aiwa ngoma kuti dzafana kuwanda. Saba ridhimu mukoma lavhu munhu wamuri kuti akanyasa kupedza ndiani? Akapedza. Musandidisappoint mukoma lavhu. Akapedza. Munogona kuzondibvunza. Yeah, I think handizokudza. Sikaba munopedza here. Ainobva. Sikaba Handitoti pamwe muri kubvunza wari wasiri mimi. Alright. Makauraya mdara. This is great and I'm really thanking you kuti ndiri kukutendai mdara, makabhilivhisa mdara, mangoma ngaaramba achirohwa. Mangwana audzoke futi. Vanototisimbisa vachiti marova mangwana ipapo vachitoteerera iyo iyi iri kurira iyi nenda kutofunga kuti saka mangwana ndowapachi saka nenda funga dzoedza kutomhanya kuti dzonoti dzagadzira kuti chimwe chiri modha nicho. Saba muroda kuti chiapa kuna maproducer enyu ari 3 maybe 1 or 2 words muda kungotaurawo kwavari maproducer edu. Maproducer edu vanhu vebasa endi ngavaramba vakatsamura ngavaramba vakatsamwa zvavo. zvinhu zvinoenda mumberi. Alright. Aiwa bo, thank you so much brother love for coming through. I'm sure kuti mangoma acharamba achirira, mangoma acharamba achitenderera kusvika ameno. Anditi thank you so much. You guys can just hear kuti ma1 it is now 6:30 and we are still here on Pachcom FM 98.6. Love tichingoti aiwa mangoma ari kurohwa, mangoma ari ngorira and kana iwo zikuita zvemangoma hameno tiri kuita zvei because mangoma maproducer akatsamwa, maartist akatsamwa. Hanzi na brother love pandakatongona maproducer ati akatsamwa ndakabva ndongotsamwa ipapo ma1 anditi aso da kuti mubvunzo kuti mukoma chamza uri kuti chii because zvataura da kuti zvisasiyana nevakomana ava da kuti zvisambobve zvakasiyana. So let's just hear kuti vakanyasoita nezvei paridhimi because ridhimi ratidza kuti panga paine mubatanidzwa, pakanga paine pakakombwa amenoti zvinonyatsonzi chiine shiona but kukombwa kweridhimi ka vechisangana varume changu ndidisappointa nechekuti handira kumbonyatsonzwa maartist echikadzi akawanda vachazonyatsotudza mukoma chamza kuti why zvakadaro. Wagwan king hapana bo muita sei tikuita kufara mudhara, tikuita kufara, kuita kufarira ngoma revanhu vakatsamwa. Why tell us kuti chii mudhara chakaita kuti mwetu muzoti ridhimi ngatiri takatsamwa. So chinoitika ndiyuda izvo mangoma agarisa asina mahitsi emaridhimi manje saka tangogara pasi navakomana mana toita sei kwagara kunze uko hakuna ridhimi riri pahiti zvamanje ndo maitiro atakaita chimwe. So I had my idea at first. So as you know kuti Dankila Records is Dankila and Chamza C. Then vandastarta the project neidea yangu because ndandisingade zvinhu zvingori too familiar because enezvo munhu wese ada kugadzira ridhimi ririita anomhanyira hardcore mumwe anomhanyira commercial mumwe conscious takatombokupai so takada no let's try out zvinhu zvatagarisa tisina kuita for a long time. So that's how we came up with the project. Makati tichigadzira ngoma ronzi takatsamwa. Yeah. Saka genre ripi ridhimi? Apapa mukateerera kuti takafyuza danso neyedu type yemuno muZimbabwe yetrade kana mukasoteerera pane tumarimba turipozo. So for how long have you been in the industry mukoma chamza? This is actually my 11th year. Komanaka. Yeah, tane 11 years tiri mangoma. 11 straight. How is the industry? Ine ma-ups and downs mudara. Parikupisa? Panopisa, panotongoda kuramba takakwinya. Tikataza 11 years mudara technology yakachinja kangani mudara kana kana 2 kana 3 masoftware aringogadzirwa mamwe. So how do you manage to keep in touch kuti munongoramba muchibalancisa mascene everything? Inini I believe kuti software risiro rinogadzira music. Chamu ndiye anogadzira. Alright. Ndimunogadzira mangoma. Ndiye anogadzira because inyaya kungoti
like masoftwares edu anongochinja mainterfaces and zvinongochinja 1 2 3 things zvokuti zvagara zvokuti even if you go kana let's say for example when I use Fruit Loops and if I go back to Fruit Loops 11 or 12 handitadze kugadzira biti richitopera rine quality itori up to date nequality iriko zvaizvezvi nyaya ingoripo yenyaya yekuti une knowledge yemusic kusvika papi ndo nyaya ingoripo chete. That's true. So paridhimba naunongani naye Mudara Chams? Ridhimi rine vanhu vakawanda plus mango mabhebhi atisati tatokupai ari kuuya ndozvinonyewo ndirwadza kana tatokubvunze kuti wai paridhimi ndisati ndanzwa kana bhebhi kana one. Chinoitika ndechekuti isusu as producers tine madeadlines edu so vamwe vanozotadza kumita deadline because machallenges evanhu anosiyana like zvamambonzwa kuti maproducer anotibata zvakasiyana. Mumwe munhu akatoenda kune imwe studio neridhimi rangu anosvika achinzi no isi takubvisa tag, so mumwe munhu anogona kurwadziwa kuti deadline yavo rega ndingodilaya ndozovapa pandodira but time inenge ichifamba because isusu like for example Dankila Records tinoplana calendar yedu kubva January kusvika December kuti every month kana riri rhythm rokubuda iridhim kana ari masingles saka manje vanhu vakasasubmita maworks avo nenguva chaiyo Mudara inonzi walala wasala saka muri ratichi kumageto youth Mudara vari kukonzeresa kuti zvinhu zvakadaro zviitike, vari kuti vari kutadza kuita madeadlines, munoda kuti chiko vari I believe with music is competition Mudara because tikasanganisa pfungwa dzevanhu 2-3 ka tatova nebhomba like mukateerera ipapa ibhomba kere dera agadzirwa nemunhu one taingoti no it's familiar zvinhu zvatagara chingonzwa mazuva tazvijaira but apa you can feel kuti apa pakayasoiswa uyu ane emotion yake uyu ane emotion yake ndine emotion yangu tikabatanidza pfungwa 3 chipo chekuti chain 1 kasini kayake pachain kayake akana usimba kari 1 ka but if you continue to do good works shanda nemunhu wese shanda nevanoda kushanda nawo because vamwe havashandike navo because of pride nenyaya yemazita tingazode kunyanyodhipisa on that issue zvedu but chakakosha kushanda nevanoda kushandika navo whether ane mari kana haana pusha, you never know panobuda hit because mukada kutarisisa vacho vamunoti mabig producers mukatovabvunza vanotokudza kuti no isusu hit redu rakabuda from a bedroom studio tisingatozvifungire nemunhu wawasingatofungire futi saka tichikatakata nyaya Mudara Chams Records inowanika kupi? isi tune 2 mastudio, one iri kuruwa yamunoziya Dankila Records and then the other one iri kuGlenora inonzi RGM Entertainment Studios. Takasiyanisa mazita kuti kana wakamaka Dankila Records uchauya kuRGM uchiti usingaziye but vanhu vamwe chete. You got talent boy, you got talent. I just hear my voices are kubuda paka as my voices emanga Mudara makamaster chini hanzi ndima muri goalkeeper Mudara hanzi ndima muri goalkeeper hanzi makaita kuti zviite inowanzofarira kushanda in the shadows zvangu ndisingabudikire hanzi makaseva team Mudara and I'm sure kuti team yakaseveka ichokwadi. Saka how do you feel rhythm rabuda rikugamuchirwa nevanhu? How do you feel? I feel very proud Mudara. Moziya that feeling yekuti ukaona mwana wako achita progress mulife do the same feeling yandinayo izvezvi because chinhu chekuti Mudara patinoita zvinhu izvezvi pamwe pacho unogona kuti vanhu vanouya vanhu vanochitambira but kana vanhu vachitochitambira zvinotipa simba zvinotipa power rekuramba tichienda kumberi. So thank you so much, Chams Asi, for coming through. Thank you so much. I'm very proud of you guys. I'm very proud of you. You made it. One more time, let me just say congratulations. I'm sure I guess the journey is easy. Pane pakaipa but unozongopusha. So promise us kuti pamuri kudzoka nechimwe futi. As usual.
panodzoka pane ngori nechimwe panodzoka pane mabhomba. Timu yacho inenge isingatombodi zvekudzokera kumashure. I'm sure kuti mahwanda. Thank you so much guys for tuning into Pashcom FM 98.6. You are listening at your all-time favorite DJ. If you had to check your time with mine now is actually 21 minutes to 7. That's our time here on Pashcom FM 98.6. We are moving. Chinhu chiri kufambwa nacho kungonzwa kuti pakasangana vanogona ikwashinze kunze vanogona vauya. Areka ngori mahwanda. So let's just kick it up to know how far. Different styles. Umwana waya pa same instrument but asana bonzo kana any song yakafanana rather than mafungiro akafanana and mafungiro are great. You are still tuning into Pashcom FM 98.6 19 minutes to 7 is my time right now and ubonzo tayo ama 110 mount. Wanaka asitaya ndibonzo takabva kupi. 110 mount. Bakadi baba. Bonzo kuti mutase king. Stilana minimum. Iso tiri bhanya. Tiripo baba. Tell us 10 mount zvakabva kupi ndara. 10 mount. Isi takakuya musoro. Rakangouya because muno mangoma mona. Saka isi rakazongouya rakatibvungira tokutsvaga rimwe anditika. Pandazonoti no. Peta ndi 10 mount. Zita rinobva kupi ndara zita remangoma rinobva kupi? Andoda kutangoma ngoma. Ona isi. Mukangona mangopinda muchimu chacho ka. Utongoona zvakutongoya zvega. Yeah. So zvakutora time rekufunga zita kana kuti rinongouya. Rinotongouya mukungona matungutanga zvemangoma mazoto chato chaya. Rinotongouya rega imbozvitanga imone. Sipatangira ndakaita rakabva ringouya mukona. Riti muri kunzi takatsamwa mudara. Saka muchakakutsamwisa ichi apa imondodza iyi imi personally vamwe vangaita takatsamwiswa nechichi takatsamwiswa ne sei makatsamwiswa nei mudara. Inini pandakatongonzwa ngoma ka ndakabva tokunototi pakaipa kuti ndagara ndakagadzira ngoma rangu ndandane time ndichishuwira mukoma but pandakazoti takatsamwa zvinaomera mushi mama totsamwawo kupinda mugiyana namba 6 ka 1 Saka makashanda sei makatsamwa guys imi because munhu wese akatsamwa. Baba pakaipa because unongotoda kuti wazopa pane varume pashanda nevarume ka iwo votopinda kana wapinda woda sei ubva wakafa mukona. So for how long have you been in the industry mdara? Ini ndatanga magoma 2018. All right. Chichanga chaitika kuti muti apa ganimboita zvemangoma unoona vamwe vakatosarudza gore rakatanga mangoma iro pane mumwe munhu akatanga kutamba bhora mdara. Pane mumwe munhu akatanga kutamba bhora akati hai ini zvebhora ndo zvangu chezvo. Ini chakaita kuti muti hai inini ndikangoita hangu zvemangoma chii. Ini chakaita nditange zvemangoma ka. Munozara zvinhu zvingori mauri. Zvinongoitika zvega. Ukangosvika panenge pachirohwa chimagoma pachichipa. Unotogeza utongopinda mukona. Saka ane mangoma mangani King man? So far sadangudana akawanda so far ndine 5 tracks. Ndomu kuti ana kuwanda iwayo mndara. So far sadangotanga mndara. Ina ndakana wani. So ngoma maka chichakaenzoita kuti muzoti let me just come up with this song mndara. Yes sir. Chamukati hae changa chaitika kwamuri choti makati rega ndichinyaso rega ndichiimba nezveizvi matingoma mamane nguva munaro mndara. Yeah. Nyaya yakatiitika ndinyore song iyoyi ndakatiitira for kuenda mberi anditika. So ndomusikana wandadanana naye wandakadanana naye office mukona. Musikana wandakadanana naye ikoyo ndasingambozvifungiri kuti tichadanana because takataurirana vatombondira vhaza mukona. Saka pakazongotiti huya mudhara ndabata gotsi ndakafara pakazongotiti huya saka takabva tofara mukona. Saka ndakabva kuti ndigenditonyoya tisoku kuti song yakanyorwa iye azvizive but anongoedza ndichimba but anotoida hake zvekudaro. Yes sir. So how did you connect with the emotions dzeridhimu neemotions dzenyu dzemwoyo menyu kuti muzobuda nechinhu chiri great kudai so ndaro? Aiwa handisatambotora pai kuti kana zvinhu zviri maurika zvinotongoita zvega zvinotokonekta ukatoona watodaro ka watotanga zvemangoma panotokwesa chinhu ubva watopinda. I think I have to ask you how are you feeling mdara muchinzwa ngoma renyu richirira mdara richirira? Mafarira andiri kuita baba. You are happy? Mafarira andiri kuita ka aimaipinda mumwoyo mangu ka ndipo maizwa kuti mukomana ikoyo
ari kuyepila ngatisachaite zvekupinda mumwe mda mukapinda kabweza muratidza kuti mune mhere muvenyu chokwadi chocho mdara. Congratulations mdara, congratulations. Totenda baba. Promise me kuti mukuya nemamwe mangoma mdara. Aiwa tazototanga ipo baba dzatova pfui futi iridzichi munoitichi basuka iyo yatida kutoshandisa isingamire mangoma acharamba achingorira baba. Nangu mdara ndiripo mdara, munongondiudza kana pangobuda mangoma munongotaura kuti apane mangoma mdara. Yes nangu ndedongoma terera. I am now your biggest fan. Aiwa ndizozo defend ma1 mdara, ma1 10 mount. You can just hear kuti ma1 ngoma rinenge ragarurwa pasi ire, ngoma ragarurwa pasi. Hanzi ndandine mwana anga azongoti bo, ndikati aiwa bo. Akatsama ngoma nando bangono tayo Dankila recorded this one. Thank you so much Bradman for actually coming through. Notenda baba. Are you ready kuzondipa something mda? Aiwa ndinokusirai. Zvekutodaro? Yes I. Even on the different instrumental. Yes I. Ndo unhu wangu manje ndoshandisa ri different baba. Ndoshandisa ri different zoti mega muno iranzana mborinzwe. Yes I. So just stay tuned. Thank you so much guys for being here with me on Pachikomo FM 98.6. 14 minutes to 7 is my time. So let's just kick it up. Atinzo kuti how far timonza kuti Mr. 10 Mount vanyazo tichi. I'm sure kuti muri kuenjoy wherever you are. Yes, it is still Pachikomo FM 98.6. 12 minutes to go is my time right now, and you can just hear Kutaya Mawana Zurwitika here, right here. So Mawana, you can just hear with Mawana, and the vibe is really correct. I'm sure that everyone is actually receiving well these songs because and I'm sure not I'm sure and yes, of course, you can just hear Kuti Mawana and Mawana Jamashua. Mawana, I'm your all-time favorite DJ, and you can call me UT, the only UT boy in the universe. Thank you so much for being here with me on Pachikomo FM 98.6. Gatibonzoti mkomana kuti wagwan king. Yeah, say king man. Bozve kuti. Yeah, do fara. Ini bane wedra ndanza kuti mvandara. Don't deep it in there. Tikangoti Can you just speak up a bit? Already tingangoti pataiti mvandara apa. Mabebe uti vanenge vari mujolo but vachi vaitonge vanenge vari masiudi vaiziya. Yeah man. So how are you bro? Ndofara zvisingaiti. Mangoma Mseko nana Dankila nana Chamza. Mangoma ari kutoputika sezvamuri kutongonzwa. Zvekutodaro. Yeah man. So what happened mdara kuti muzobuditsa song yemvandara ndanzwa zvemvandara mangwana akazasara ngiri taura wedhiro. Ini ndikangoti chakaitika tikangopindira kustudio moto biography yoko taitofambira imwe project amene pamoto ridime ndipota takabva tangosvikawo
mukoma Dankila vatoroti takatotsamwa pamba tori nechinhu chachitongoripo panzvimbo ndo patakabva titongotsamwawo sezvanzviripo panguva iyoyo. Vanhu makashanda makatsamwa kaimi. Yeah. Mawani mdara. So for how long have you been in the industry? Ndikakuti zvepachuru takatanga kudhara but zvekuprofessional recording chacho takatanga 2019 up to now. Marekoda song yekuti Jim 2019. Unonge itoiziya zvekudaro. Inonzi garai mangondiudza. Itori paYouTube everyone. Ikuratidza kuti yange kaipa mdara. Yanga iri conscious chimessage. Chimessage. Asi pari tikuza munomborwa ziri message. Isu tobatika kwese. Alright. Sikavane kuti message ndeipi? Haina kuti ndiri kumashure zvekudaro, ndiri kumashure. Tikangoti message machuni anonyanyodzisa vanhu, anonyanya kudzisa vanhu, yama. So this one message you cannot is message. This one message you can't is message. Manje zvinoitika manje maonero evanhu anozosiyana manje. Iyo kononge chii. Aisiri pampira wedu atenderi papleasure zvepapo maiziya. Ndezve pleasure. This is a big song Dara. This is a big song and I can't believe kuti mati makangonzwa redeem matonyora song matobuditsa song. I can't just believe this is bigger than that Dara. Totenda. This is bigger than that. So for how long mamichishana na Dankila na Chanza na Ethical Records? Haina kwacha so remember na mukoma Dankila tatanga kushanda vachirovera kuWaterfalls. Ndapatakatanga kulinga but hanyazoti goreri but up to now. Uchirungora mamuchipinda mustudio zoti ane masong mangani? Masong anayoshaza kuma 4-5 akaproduce na Dankila Records. Oh, that's a lot mdara. That's a lot. That's a lot. Samutoti promise mamwe akawanda. Vane mamwe avachaunza zvawo. Asatori pokudhara here wezi ndikononge murumba matongopira nyacho yese kuti kanti kandazomashaya tinozongobvunza Dankila. Vane hombe dziriko especially kuna 25 short gore rinori vane hombe. 20 short ngoma rei? Aiwa iridium food. Why is ndaona taijoya? Ndaona taijoya. It is now 7 minutes to 7. 7 minutes to 7 is my time right here on Pachkom FM 98.6 and ndina jaka and varadzotaiwa jaka munhu wezvese hanzi kana wakada zvemafaro zvepleasure zvemessage anodeliver. So masong amunawo mdara message mangani pleasure mangani? Ndikangoti inini nangu wanzorowa message zvememanya. Tondera pleasure. Why mdara sikarowa message? Amuriti vanhu vadzidzewo from you here mdara? Muri kuona maybe kana tazonyasokura zvedu like zvetwanana mudhara wingi zvezve pamwe ndopatita kurova but zvememanje tikanyanyirawo pleasure. Anyways, you are tuning into Pachkom FM 98.6 with your all-time favorite DJ. Hey, my name is Yuti. You can just hear kuti jaka vakatsamwa and pianyesaona matrukalazi evanhu kamai manje inangu ndozvandiroda ma zvonyesaona matrukalazi ara jaka and ko jaka is that ipi mudhara abva kupi? Ndikangoti hanchayasorimemba but mazongona makunzi jaka hanchayasorimemba mangoma akutorowa. Yeah, man. Thank you so much for coming through, Mdara. Thank you so much. Thank you so much for positive energy. Unoza chikomborero so ngoti titaku celebrate zvatikajara taku celebrate zvatikakuona. Yeah, man. Kondinye mjuru wa mangoma Mdara. Kondinye mjuru wa mangoma Mdara. Rotenda. One day is one day Mdara. Yeah, man. One day is one day. Ndingangoti tobatika pama social media platforms wangotsvaka ngoti jaka empire .zw vanobva tongoti bata pa YouTube ndoizongori jaka empire vevo yaman tobva tatobatika jurwa mangoma zvakadaro yaman. Thank you so much Mdara for coming through. Totenda anditi
This is Super TT. Hanzi mwanasikana. Ngoma ratanga na utongonzi mwanasikana. I can just, I can't wait to listen out ngoma raimbwa nezveji. So let's just enjoy. Afoni yake jiramba shangari zake zaramba. Mawani kai. Mawani ai. Basa daro boy. Nanu bakatsamwa hiyo. Ndaona song yatrenda paTikTok iyoyi. Ndaona paTikTok paitika noise hanzi kabhasikoro. Patooneka kungadhanzi ka. Tumadhanzi tunyowanu tu hatukabve tokapera. 3 minutes to 7 is my time on Pachcom FM 98.6. You can just hear kuti mawane ngoma rongoramba richienda ende ngoma roramba roratidza kuti reinfinity. Harisi kupera ngoma radhanikila na Ethical Records na Chamza. Aiwa mawana, aika mawana. I can just wait for another project for these guys. Varatidza kuti aiwa it's a good combination, a good and bad combination. Mawana. This is your all-time favorite DJ. And my name is UT. 3 minutes to 7 is my time right about now, and I'm sure I'm driving you back home safely. So let's just enjoy the rest of the songs. Manager ni masara. Manager ndo ture ni pale. Ndo ture pale ture vipi. Ayo, kita FL. Bora FL kita clash. Yes, of course. This is Landa. You can just hear kuti magwana vatokutanga vakabaya takati munzoti wagwana. This is Takatsamwa Rhythm, the official launch here on Pachcom FM 98.6 with your all-time favorite DJ, and my name is UT. So let's just go. Amahwana yanza ndichada zvekutenderedzwa pfungwa. Vanhu vari kutenderedzana pfungwa haditi ya zviri kuoneka. Chakasimba ungonzwega kuti aiwa mahwana handiriseni zvangu ndaenjoya. 7 is my time on Pachcom FM 98.6 and I'm sure it is going well wherever you are. Aiwa ndo launch yacho tinofanira kuti ndinongofara ngoti zvinhu zvinopwanyika because energy dzacho anga ari mahwana. So tinavo maproducer aiwa varipo, they are witnessing the launch of their product. Aiwa mahwana Tankila wagwana. Yes, I UT. Ndara, how are you feeling? Ndara mjigazira ndara.
tirikunakirwa mudara tirikunakirwa takatsamwa kudaro but tichingonakirwa futi still asi mfungo chingazokusiyise mangoma ichiita nikila kana kusvika palevel rufu kamudara rufu chete mangoma tomasiye aiwa mangoma asiyo chibaba munezonoti makasiya mangoma mune maura makeria mangani tinokwadza vanhu even kana keria yangu inenge yatofawo nezvadhako here respect congratulations saka mangoma ari kuwanika kupi mudara mangoma tatoupload apo payoutube in the following couple of days tinenge taisa futi vinhu pamastreaming online platforms anenge apo but izvezvi ukangoenda paDankiller Records ZW ndo pane takatsamwa rhythm compilation Facebook page redu Dankiller Records Zim Studios ndo pane malinks ese matracks ipapo yes kana uchimada ari tinoziva hedu kuti tichida kuti zvinhu zviite zvisimba online but kune vave vanozoti mukoma wangu isusu tiri kumativi mana kuzasi kwaiko zoti pamwe ati access YouTube tinogona kungokuitira favor topa futi ma MP3 wangotibata pa WhatsApp number yedu 0778909032 0778909032 tokanira ipapo ndo namba dzaproducer yes aya saka muri kutivimbisa chimwe chipi mudara ndofunga jaka fumura secret tine kasecret kedu kanonzi short 25 muchakanzwa ikako kari pakona kari ngori pakakangopfekerwa kachangobudikira makavarairwa how soon is this mudara soon this year chingoziva kuti gore rino short 25 rinofanira kutobuda muna 2025 saka anenge ari mahwani wayo pane ngwambi amuchamanzwa mawani big blessings bro big blessings blessed more fire this blessed is a big project but pababy ndo amukazogoti limit ana lona na bad girl makati limita mdara pane zvine zvingoitika meno zvine zvizongoitikawo negender ifemale ndakamutsamwira lona zvangu aiwa maya ndofunga matonzwa cherona chamza kuti isusu maridhi medu ana expiry date mudara ndo chingo chinjiri unique zvacho hatina kana expiry date saka anything anytime tisati atorova medley munogona kutoona mabhebi atozara futi paridhimu racho izvi kana vanhu vachitorinzwa paredhiyo so muchatona kuti nditobva panapa takutonetswa kuti tikuda kutopindawo saka this time tombopfakira mabhebi chete togoona kuti ngoma dzichauya mudara respect anouya mangoma chamuzasiyo enda kupi chamuzasiyo enda chamu ndara vanenge vaneta nekumixa nekumasta nekudini uyo mbana uyo muhombe ndara chamuza mudara dai mamuri mota dai muri type ipi mudara kana muchibika zvinhu zvakadai so mudhara ndezvimauzi anenge ari pama-limited edition mudhara zasitaurire zvinenge zviro zvebasa mudhara zviro zvebasa. How are you feeling mudhara ngoma renyu muchiona vakomana vakaimba pangoma vachiratidza kuti aiwa vadangoimba chete vairevesa mudhara I'm happy. You are very happy. I'm happy though hedu takatsamwa. You are happy zvenyu makatsamwa. Yeah. Saka what are you promising us mudhara at the moment? So far imwe secret yafumurwa ka plus maridhi atoripo futi arangoramba achiuya achangoramba achiuya acharamba achiuya saka tifarire mudhara fanofarai vanotenga data vogara vatenga data because maupdates acho acharamba achingouya handiti aiwa zvinofadza mudhara saka novaida kubatai matano kubatai papi mudhara isitowanika pese mudhara wanika pese I'm sure ukangoenda paGoogle ukangononyora kuti Chamzasi on the beat ZW whether it's Spotify, Deezer, Apple Music, Facebook yacho, TikTok zvese Chamzasi on the beat ZW. Zvinofadza mudhara. Okay, just say congratulations again mudhara. This is a big project. Tanakiro taenjoy and ticharamba tichengoenjoya mudhara. Aiwa ticharamba chikupakurirai zvakawanda zvekudaro apa kusaidi kuna Mr TJ vanenge vangonyarara vachivhura hombe dzakadai soidzi kana vamasoftware Mr TJ wagwana zviri sei King UT zvese bo here Ethical Records aiwa zvese zvakarongeka hapana chikunetsa re mudhara hapana chiri kushupa nyaya dzakanaka hapana zvikunetsa mudhara everything is going well aiwa nyaya dzakanaka sika mangoma mudhara bo mangoma bo zvekuti mangoma bo kana chekuchema kana tina chekuchema maartist akashanda maproducers akashanda saka how are you going to celebrate this milestone mudhara this big thing tongoti tine zvakawanda zvatichaita zvimwe mumapages edu mune muchingozviona zvekudaro hapana kana kagochgoche rechiti ndokweduka nyaya inosarira kumamanager tafamba nemamanager edu tina Pascal tina MX5 saka mamanager chatova chitsvambe kwavari isu semaproducer takaita basa raitwa apa mudhara saka
kucelebrata tazvisira kumamanager. Aiwa, this is a big project, bro. Chokwadi. This is a very big project. I tell no lie, this is a very big project. Kana pamuchafamba mumastreets makaona vanhu vasingakudze the same thing, musasandibelieve futi. Aiwa, kana matoindosa kudai vanhu vachagamuchira project. Vacharamba vachimateerera. Vasingamade vacharamba vachazongomanzwa vasingadai because mangoma akaipa. Yeah, chokwadi. So, I mean, anything chamuri kuti promise Mdara anytime soon? Tongoti 2025 projects acharamba chuya asi masingles ndo atishati wanzei. Alright. Then tozoona kuti Mwari vanenge vatirongera zvipi nekuti ndo vanoronga kuti tichatsika apa tichapinda takadai. Ndizvozvo. Aiwa, thank you so much for coming through, Ndara. Thank you so much. Aiwa, maita basa nekutipa mukana. Murambe muchidzoka nemaprojects aya. Uona wakatarisa pascreen rangu apakaba. Pane mangoma anosvika kumamiliyoni Mndara. Ngaramba achingouya chete. Mangoma anoramba achiuya. Sini riri padhuze newe rine mangoma seva mamwe ekuti aiwa bho. Saka chamune ndifana kutongoya nacho mangoma. Bosi masani mangoma basa redu rinopera Mndara. Aiwa, anouya mangoma. Basa redu rinopera. Bosi munhu angangodai mana mangora mamangoridza Saint Flow. Mana mangora makoridza ningi, mangora makodza ningi. Asi makana mamuchani mangoma tinofara Mndara. Chokwadi. This is your station, this is our station. We make sure that everyone is being heard. Mangoma ngaramba ita se achitenderera Mndara. Aiwa, Thank you so much. Mutendero ma management kuti aiwa, thank you so much. My works tikumaona. Pakanaka King. Thank you so much. Yo guys, it is now 28 minutes past